yandinoshevedzera kuti chinhoi. Kuchinhoi kune mwanakomana ane 32 years dzekuberekwa. Anoti ndakadanana nevasikana vanosvika 7. But pa 7 vasikana ava ndaiti ndaronga zvese kutozikana kwana tete nevabereki. But ndasvika panguva yekuti ndakugadzirira kunoroora. Pane zvaitika kuti inini ndinogona kubirwa mari kana kurwara zvokuda kufa inini. Pandinopedza zvese izvozvo vandiri kudanana naye anenge ationa kuti apa pana chinhu chiri kuitika apa panogona kukanganisika zvinhu rudo rapera. Ndokubva azosvika pakudanana nemukadzi wakaroora kushingirira kuzokanda pamba. Zvadaro Zimbabwe mukadzi uyu akaita pamuviri aita pamuviri kana kwenda kuita katatu akazoita pamuviri panokweza kuita paviri pakabva pasati pasvika pamuviri pakopedzesera mwana mwedzi yatosvika mwana mukadzi aenda kuchipatara achibvanzi kurwara kwamuri kuita mwana wenyu akafira mudumbu. Yes. Anzi mwana akafira mudumbu. Process yekuti mukadzi uyu zviri mudumbu zvibude zvakapotsa zvauraya pamwe chete namai vacho. Murume achibvati vakomana ndokufamba. But kwese kwaifamba ane shoko raiudzwa naro nevakomana vana godobori nevasikana vaprofita vachitaura shoko rokuti izvo kana uchida kuita mwana unobata maoko ibva pamba pevabereki vako. But baba vako vakamusimbisa kubva kumashure vachiti mwanangu hona ndakaita vana vaviri mukomana nemusikana mukomana wacho ndiwe mukadzi anoroorwa waenda kumba kwako asi kunyange asati aroorwa achaenda chete anove mwanasikana anoshanda basa remuhweremende anove mupurisa. Mukomana uyu akanzi usabva pano hona mwanangu ndatokura zvandakaita zvese izvi ndezvako izvi saka gara pana pane mukadzi wako. But kwakafamba akasimbiswa kunzi iyo wonaka iwewe ibva pamba pako kuti zviite zvakanaka. But kwaifamba ainzi ibva pamba pevabereki vako kusvikira panomwamudza kuti iwe pamba penyu ndipo pari kuitika zvinhu izvi. Mukadzi wako rushandiswa baba vako. Zvese zvinoti pfuma yauchasara nayo hongu ipfuma iripo but baba vako rikubata kwavakaita but wari kushandisa mukadzi wako iwewe. But ndikakuudza zvinoitwa mukadzi wako unogona kutora demo ukatema baba vako. But zvanoda kudzidzisa kubva nhasi pari zvinhu nhasi usatsamwa nenyaya iyi usati waudzwa zvakawanda. But zvatoda kuiteko zvinozvo kuti famba uchaona munhu achibva anzi ini ndiri kukudza nyaya iyi handikwanise kutoiita nditori mudiki ndikaenda kumba kwanyu ndogona kutofira kumba kwenyu. Chifamba kubva nhasi tiri kuda kuti mukadzi wako iwewe ngaite iye achasarudza nekunzwa kuti izvo kwakati kuri kunzi kune munhu anobatsira kwakati kuri kunzi kune munhu anobatsira asi ukanzwa ati kukakuende vereka kuti 1 pavanhu vachasarudza wechi 3 wachasarudza ndiye munhu achakubatsira iye. But iwewo zvandiri kukuudza panapa chirega kuudza mukadzi wako nokuti anozosarudza aine pfungwa dzekuti ndisarudze ndirege ngaangosarudza iye ega asingazive kuti tine zvatataura. Mukadzi ndokutanga murume tungamidza mukadzi toita seko pane kwandanzwa takwende kwakati 1 takwende kwakati 2 takwende kwakati 3 asvika ikoko ichokwadi Zimbabwe regai ndikuzivisei akabva anzi iye nemunhu iye shamwari wafamba nzvimbo dzakawanda une zvawakanzwa but pana pandine shoko randinoda kukuzivisa kumba kwenyu iwewe ndiko kune dambudziko. Vakakuudza iwewe vakakuudza kuti ibva pamba pevabereki vako but iwewe uri kuona sekuti wakanonoka kushanda wakanonoka kukura pane zvawaida kuita nenyaya yekuti hauna chinhu uri kuti ndikabva pamba pevabereki ndichanotanga zvangu ndoita chino kuti handina basa rindoshanda rinoonekwa rakadaiwo. Saka uri kurambira pamba pevabereki vako but pamba pevabereki vako ndo pane zvavari kuita. Handidi kukunongedzera munhu zvatakuita panapa ndezvekuti enda unokumbira vabereki vako kuti pane mubatsiri ari kuuya pano baba honai vana vaperera pasi atenda uzotibatsira ari panapa ndokunoudza baba zvikati baba eheshe ndawe ndokumuka kauko tonokubatsira muzukuru ini ndosvika rini ndakutonyara kuti mwana wangu akaroora but handeshe ndikabata maoko ngauye mkwari ngauye mubatsiri. Mubatsiri achibva apinda abatsira apinda mubatsiri svika ndotoba ndasvika pano ndiri kuda mhuri yepamba panapa chete pakabva paina baba naamai nemwanakomana nemwana wake. Musikana uyu anga asipo ari kubasa ndokubva aita zvekushevedzwa achibva auya ndobva wakana musha wavo baba nemwanakomana nemwanasikana naamai nemwanakomana nemukadzi wake. Zvikanzi nemubatsiri
ndiri kuda kukushandirai zvakafanana mese. Nyaya ndiye mwanakomana yekuti mimba nevana vari kufa, asi muri ropa rimwe chete. Asi ropa revatorora ndichaisa pano, iropa remuroora neropa raamai vepano, asi ndicharikumbirira nerudzi rwavo kuti vazivikane kuti ndo vatorwa vari pano chete, but rimwe ropa rese ndiriyo ukanda. Ndiri kuda kukushandirai wai. Pane mhepo inouya pana paichita zvainoda kupinzira mwana uyu kana mwakadzi wakazvitakura ichimukanganisa. Saka ndine zvandoda kusiya ndaita pano. Ropa repano rozivikanwa, ropa rekunze richada kupinda pano richaona ndoda kusiya mupurisa wangu pano achagarira ropa rinobva kunze. Saka imi ndingasakugadzirai mese muchabatwa zvakare muringe muchinzi muri vanhu vekunze. Kana ukapinda pakambani imwe neimwe munhu anenge ane ID nebepa repabasa rinoreva kuti ndiwe pano. Saka imi vepano ndoda kukusiyai nechidhindo chenyu chepano. Pachauya munhu wekunze, mupurisa wangu wanichasiya pano. Security ichabata munhu wekunze. Saka uyai ndikushandirai mese. Baba vakati tana varamba andakabata pamuviri pakabva ini. Munoda kundibatsira ndaita sei? Ndatendera mwana. Mubatsira akati mwanangu udza baba tivabatsire. Nguva iyo baba akabva buda vaenda kudoro vakasiya vana varipo. Zvikanzi ndoenderera mberi, mwanasikana baamai nababa vese vanhu vakuru nemuroora vakati handere mberi. Basa chibva rabatwa. Basa rabatwa mukoma KB. Vese vane mvura yavakapiwa vachigeza musoro, mvura ikatorwa. Zvikanzi ndine mupurisa wangu andiri kusiya pano. Pakaitwa zvinhu izvi, mwanakomana nasisi vake, sisi ndeve mutemo, vanoshanda kubata vanhu vanorasa mutemo, basa rechipurisa. Vakapa warning mubatsiri kuti shuwa tingatoti tatoshandirwa ipapo. Zvikanzi ndatokushandirai imimi panapa hakuna chichapinda panapa chakanangana nemi kunyanya kune uyu mwana uyu ataringa pano. Saka ndipa inguva kana vane zvavangada kuita panapo. Ndoda kuzisa shoko rokuti mukadzi uyu akabva pamuviri uyu, ropa riri mavari ndo riri kudyiwa kusanganisa ropa remwana akafa. Ropa riri maari harisati rapera. Vachiri kuuya kuzopedzeredza ropa rese kusvikira kuzotsvaga zvekubata pamwe pamuviri vachabvenge vachitamba naye. Saka zuva rakasikwa naMwari vanopinda pano. Saka ndichasiya security yangu kutanga nhasi hapachatopindiki. Uye akati ndiri kumhanyira kubasa, muchange muchindiudzawo zviri kuitika. Ane motokari yake pamadho achibvarwa pasi. Zuva iroro baba vakaenda kudoro, vakudzoka usiku kumapasi 12. havana kushandirwa, vakaramba baba kushandirwa. Vakudzoka usiku vanopinda nemuvillage imusha wavo uri pakati, vachibva kubhawa kwanzi vaimba vachishedzera raini rese richiti ndadzoka ndauya kuba kwangu. Ndezvehuku zviya zvekuti huku ikadya mazai inopiswa muromo. Kwanza inini munhu azviite. So mashoko avo anenge aienderera mberi nekuti ivo vanenge vanoziva kuti vane zvavari kuita kuvana vavo. Saka vari kuti kana huku yadya mazai ndio inopiswa muromo, kwete munhu. Vanhu vakangoguma kuvanzwa vachitaura vachishevedzera, but pavakanyara vanhu vakangoti vapinda mumba varara. Mangwana kuseni vakaonekwa vari panext door vakatorera muberere. Vanhu vakati munhu akaita sei? Akadhakwa, amutswa pai. Vada kufamba nawo, vavatora vepamba pai kufamba nawo kuti vanovasiya kupi? Kumba kuti baba takavanzwa vachitaura nezuro. Saka ndofunga havangozorara kudhakwa, vakuda kunopinda muyadhi baba. Reverse the speed yakarowa. Munhu akaita vakasara kabira kuita kuwokera kusanganisira vepamba vaiti akomutara wodaika mutara akatorera kunze vachimhanya vakanopinda straight mumba mepamba pavarara panzima vachinopinda mba zvikanzi vakomana imbwa yandaona ndakuda kupinda muyadhi. Aite mukadzi nemwana kuti vavinga gomba kana makubuda panze akati kana pamba penyu hapaite. Vakazoshedzerwa mwanasikana zvakara nevamupurisa vari pamba panext door. Ndiye akauya akuda kuenda naye, vakamhanya zvakare zuva rikadambuka. But vanhu havana zvavada kuona. Kitchen 3 ndo pakanzwa veukama kuti zvechokwadi pane chinhu chahukura, but ivo havasi kuiona. Mwana akatakura akati baba uyai mutaure nene zvakanaka. Mwana chakabudisa kutaura baba ndechekuti mashoko akataurwa nemubatsiri. Baba panapa munhu watakatora pano ndiwe kuti abatsiri panapa zvinoenderana nekuti muroora nemwana wenyu vane dambudziko, but akatarisa security yake kuti panapa vanhu vasapinda. Baba hamuna here chamunoziva pamusoro
pezviri kuitika pamuroora. Mukoma KB baba vakapupura inove nyaya nezuro pandenda kuiita yange isati yani mashoko ekupupura kwababa. Baba vandiri kutaura vari mukati meguta reHarare izvezvo kumba kwemwanasikana anove mupurisa. Ndobva ndasvikawo baba vanotaura vachiti iwo mwana achivabvunza vanoti hongu baba hamuna chamunozera pamusoro pemuroora. Baba vanopindura mwana vachiti nhai mwanangu, kana ndichinge ndapindura ndichibvuma kuti ichokwadi ndine zvandinoziva pamuroora, mwana wangu ahandiuraye here akaziva kuti inini ndine zvandaita, ndini ndakakonzeresa. Mwana avabvunza vanoti iwo mwana wangu hanzvadzi yako haizosvike here pakundiuraya ikaziva kuti inini ndine zviro zvandaikonzeresa. Chinove chokwadi chokuti vanga vatobuda pachena kuti ndivo vakazviita.